Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asi ano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, ulepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Zvione sozvekuuya, zvino zviri kuitika, toona nekukasika. Kwazuva vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi North Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director from East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nast naProclaim Rwodzi ari kutiisira into sign language. Betera, kwazisai vateereri. Tinowo kuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi iri kuti Gehena riri kupi, Gehena riripi. Regai tibva tangotanga nekuverenga kuna Matthew chapter 10 pavhesi ya 28. Matthew chapter 10 verse 28. Verse 28. Iri kutiyo, musatya vanouraya muviri, asi vasingagone kuuraya mweya. Zvikuru mutye uyo unogona kuuraya mweya nomuviri zvose mugehena. Now kugehena kuri kunzi kunogona kuparadzwa muviri pamwe chete nemweya. Yes. Ndo pfungwa yatinoda kuti titore pandima iyoyi kuti kune nzvimbo inonzi Gehena, kunzvimbo ikoko kunogona kuparadzwa munhu muviri wake zvese nemweya. Kunzi mweya uyu ndo mweya unomuraramisa, simba rinomuraramisa. Ndo zviri kubuda mundima iyoyi. Saka toda kuenda mberi tiverenge zvakare kuna Matthew chapter 18, toda kuverenga vhesi ya 8 na 9. Ngatitorei kuti Bhaibheri riri kuisa pachena kuti Gehena ririko, nekuti zvakare kuti kunogona kuparadzwa muviri nemweya. Handei pamberi. Matthew 18 verse 8 neverse 9. Kana ruoko rwako kana rutsoka ruchikugumbusa urugure, ururashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uri chirema kana uchikamhina pakukandirwa mumoto usingagumi una mavoko maviri kana tsoka mbiri. Kana ziso rako richikugumbusa, uribvise urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe pakukandirwa mugehena romoto una meso maviri. Tiri kutsvaga mubvunzo wekuti kugehena kunoenda vanhu vakaita sei. Pandima iyi yataverenga pari kunzi munhu anogona kukonzereswa kuenda kugehena neziso, Yes. kana kuti neruoko, kana kuti negumbo. Zvichireva kuti munhu anogona kukonzereswa nemitezo iri pamiri pake kutadza zvinoita kuti afanire kuenda kugehena. Saka muchidimbu tingati kugehena kunoenda vanhu vanokonzereswa nemitezo yavo kuti vaite zvakaipa. Saka muchidimbu tingati kunoenda vatadzi. Okay. Ndo zviri kubuda pandima yataverenga iyoyi. Kunoenda vatadzi vanenge vakonzereswa nemitezo iri pamiri pavo kuti vatadze vakanganisire Mwari. Tingade kuverenga zvakare pavhesi ya 6 nevhesi ya 7 tichiteera tichitsvaka mubvunzo wewe kuti kunoenda vanhu vakaita sei kugehena. Matthew 18 verse 6 na 7. Asi ani nani unogumbusa mumwe wevadiki ava vanotenda kwandiri, zviri nani kwaari kuti guyo guru
rusungirirwe pamutsipa wake, anyudzwe mugungwa rakadzika. Nyika ine nhamo nemhaka yezvigumbuso, nekuti zvigumbuso zvinofanira kuuya hazvo, asi une nhamo munhu uyo unogumbusa vanhu. Panapa pari kubuda zvakare kuti vamwe vanhu vachaenda kugehena vanhu vanokonzeresa vana vadiki kutadza. Anodzidzisa vana vadiki kuita zvinhu zvakashata. Unoona taimbokurukura muzvidzidzo zvakafura kuti kune vamwe vanodzidzisa chero tuvana tudiki chaiyo tokuroya. Ende mukati mekurarama ino kuna vamwe vanorara netuvana tudiki. Areka mwana kadiki, mwana uya ozokura zvamutsinga dzake, otanga kubatira hunhu huya hwakashata, but akamukonzeresa kuti apinde ipapo ari mumwe munhu mukuru. Saka vanhu vakadari iva vane tsika dzakadari iva vanokonzeresa vana vadiki vari kunzi ivo vanoenda kugehena. Chimwe futi chabuda ndechekuti kune vamwe vanounza mamwe fences kuvanhu, vanokonzeresa vanhu kugumbuka, vanogumburisa vamwe vanhu ivavo zvakare vari kunzi panapa vanoenda kugehena. Ndinoona sekungokuda ndikunyatsofollowa ngati regera tiverenge zvakare kuna Matthew chapter 5 tinzwe zvakare rimwe boka revanhu vanoita zvinoendesa kugehena. Matthew 5 verse 22 kuenda pa24. Asi ndinoti kwamuri, unotsamwira hama yake achapara mhosva ingatongwa. Unoti kuhama yake raka, achapara mhosva pamakurukota. Unoti benzi, achapara mhosva kuti atongerwe gehena romoto. Naizvozvo verse 24. Usiye chipo naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paatari, ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe, usiye chipo chako ipapo pamberi peatari, uende umboyanana nehama yako, ugozoya woisa chipo chako. Panapa pari kubuda pfungwa yakadai so. Pari kunzi anoti umwe munhu benzi ari kuita chinhu chakaipa chinokonzeresa kuenda kugehena. Pfungwa iri kubudiswa nendima iyi ndeyekuti kusora, kuona mumwe munhu akashoreka zvekuti haana basa, kafungiro kakadaro nekaonero kakadaro mukati mekurarama, kana kushora munhu kubva wamudzikisira munhu akasikwa mufananidzo waMwari. Munhu wese ari kurarama Mwari anomukoshesa, ane value pamberi paMwari. Asi iwe ukamutarisa zvekubva wamudzikisira, zvekubva wamushora zvakadaro izvozvo, kushora kwakadaro ikoko kunokonzeresa iwewe ari kushora wacho kuti uende kugehena. Even paine zvinotoshoresa pamunhu kuona kwedu, mukuona kwedu kune kushora hunhu, tsika dzakaipa, but kugoita kwokuti munhu unobva wangomuti uyu benzire munhu zvakafanana nekuti ungowamisa kumarara mupfungwa dzako, watomutora semarara unofanira kuiswa mupini. Kuona munhu kwakadaro kune dambudziko pamberi paMwari. Saka inotoendesa kugehena. Nekuti kushora kwakadaro Betera, ukaonga uchishora munhu akadaro, kashoma kuzomuitira chinhu chakanaka, kana kumugashira kana auya pamba, kana kumupa zvaanokodzera kupiwa. Saka kushora kunokutungamirira mune zvimwe zviri wese than kungoshora bedzi pamwoyo. Saka iyoyo mudziyo ikauya pamwoyo pako inokonzeresa iwewe wacho kuenda kugehena. Then pari kunzi kana wakuuya kuzonamata, ufunga iwe kuti pane munhu wakatadzirana naye, anzi usati watanga kunamata, imbosiya zvekunamata woenda unoyanana naye usati watanga kunamata. Chiri kubuda apa ndechekutoti kunamata uine munhu wausina kuregererana naye pasina kuitwa reconciliation, kunamata kwako hakureve chinhu. Uri kungoendako kucheche, uri kungonamata ako asi uchienda kugehena. Saka vanhu vanoenda kugehena vanhu vasingadi kuyanana nevamwe. Mukugarisana umu tinotadzirana mudzimhuri, kumabasa, wherever we are pane kutadzirana kunoitika. Asi vamwe vanoramba kuyanana kuti ningi handife ndakaonana naye, rangu iri gumbo kaona richitsika muyadhi make iri tora demo dimbure, kakufunga kakadaro nekakuona kakadaro ikako, gumbo rakadarero haritsike mudenga futiro. Matauriro ari kuita mufundisi ka ari kutoita kunge zvinonzi mauda kutozadza gehena nevanhu. Bozo muri kubva mataura almost zvese zviri kuraramika. Ora ikati mufamba. Tinzwe kuna Mateo 13, unzwe pa 41 na 42.
Mateo 13 verse 41. na 42. Mwanakomana womunhu achatuma vatumwa vake vagounganidza mushe wake zvese zvinogumbusa nevanoita zvisakarurama. Vachavakandira muvira romoto, ipapo pachava nekuchema nekugeda-geda kwemene. Right. Saka hanzi vese vanoita zvisakarurama vachakandirwa mugehena. Saka all lawlessness, kutyora mitemo kwese kunoendesa vanhu kugehena. But pamaverenga vhesi iri zvikuita kunge zvinonzi ane simba pamusoro pegehena ndiJesu. Pandanzwa mushe. But pfungwa dzatinenge tinoziva nechekare ndedzekuti kugehena kunokondorwa naSatani achipindigura vanhu nemaforo kwake. Patiri kuenda mberi nechidzidzoka uchanzwa kuti Satani anenge akamira sei negehena. Zvichabuda pachena kuti ndiye ari kueresa foromani kugehena achiona kuti vanhu vari kutsva sei, zvichabuda pachena. But pane imwe pfungwa yatoda kuti tidzokere kunotora pavhesi ya 9 yechapter 18 yaMateo. Pavhesi ya 9. Tembeta iverenga. Mirai ndidzoke ipapo pane imwe pfungwa yatoda kuti itibetsere pakuenda mberi. Mateo 18 vhesi ya 9. Kana ziso rako richikugumbusa, uribvise, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe pakukandirwa mugehena romoto uine meso maviri. Right. Verse 8 yacho painoperera apa panzi gehena remoto handitika ndora tiri kutaura nezvaro. Inzwa verse 8 yacho. Tamboiverenga. Kana ruoko rwako kana rutsoka ruchikugumbusa, urugure, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uri chirema kana uchikamhina pakukandirwa mumoto usingagumi una mavoko maviri kana tsoka mbiri. Panapa pari kuda pfungwa yekuti chinonzi gehena moto usingaperi, eternal fire. Saka mubvunzo unobva uya ndewekuti moto uyu moto unoramba uchingobvira here vanhu vachingotsva nekusingaperi. Ndo zvatakanzwa mufundisi. Handitika rega tinzwe kuna Jude verse 7 kuti moto uri kunzi eternal fire, moto usingagume ndo gehena. Rega tinzwe Jude verse 7. Murkurehera kuti pangaite tsanangudzo ingasiyane nekutoti moto yaudzime mvura. Ndozvatoda kuti tione kana chinzi moto usingaperi chii chiri kutaurwa neBhaibheri, because Bhaibheri rinozvidudzira. Bhaibheri rinozvidudzira beti. Mati Jude verse 7. Jude verse 7. Right. SeSodhoma neGomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saivo kuupombwe nekutevera imwe nyama, akaitwa chiratidzo akarobwa nemoto usingaperi. Saka tine example yatakapiwa hanzi yemoto usingaperi pakaparadzwa Sodhomu neGomora. Pari kunzi akaparadzwa neeternal fire. Pati mukatarisa pamamepo ekare, maworld map, paive neSodhomu neGomora, mukapatarisa izvino hapasi kubvira moto. But uri kunzi eternal fire, moto usingaperi. Saka zvinomborevei kana zvichinzi moto usingaperi? Malachi 4 verse 1 inotibatsira zvakare kutambanudza pfungwa iyoyi. Malachi 4 verse 1. Nokuti tarirai zuva rinouya rinopisa sechoto. Ipapo vose vanozvikudza navose vanoita zvakaipa vachava samashanga. Zuva rinouya richavapisa rikasavasira mudzi kana dari. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Moto wacho uri kuuya uyu unopisa uyu unonzi unopisa zvekusasiya mudzi kana bazi. Kana vanodzidza shoko raMwari vanotiyo mudzi wezvakashata ndiSatani, bazi rezvakashata, mapazi acho ndevese vanoita zvakaipa. Saka moto uyu uri kunzi uchaparadza mudzi zvese nemapazi, uchaparadza naSatani manyuko ezvakashata. Moto unopisa zvakadaro zvokuti pakapiswa Sodhomu neGomora ezvino hapasina. maSodhomu neGomora anga ari padhuze neDead Sea. Ezvino hapana. But moto uyu pawakarova wakachera gomba uchibva waextenda Dead Sea. Saka unopisa zvekupedza, zvekubvisa chinhu chacho changa chiripo, zvekusara chisisipo sezvinotaurwa kuna Mapisarema 37. Mapisarema 37 vhesi ya 10. Kwasara chinguva chidiki, wakaipa hachazovepo. Zvirokwazvo iwe uchacherekedza zvakanaka paaigara, asi hachazovapo. Right. Saka moto uyu unopisa aitadza wacho
nepaaigara zvekuti ukapasvika hapana kana chinorangaridza munhu iye nezvakamboitika panzvimbo yake. Saka nauchinzi eternal fire kureva kuti unopisa zvekupedza. Ezvinhu zvandimoti kana muchidziya moto munozobvisa madota, unopisa zvekusiya madota, but uyu manje unopisa nedota racho kuti pasazombozikanonzi pambobvira. Hapana chinenge chiripo chinorangaridza zvaimbovepo. Saka muchidimbu vateereri, mukudzidzisa kuri kuita bhaibheri riri kuedza kuratidza kuti nyaya yenzvimbo inotonzi Gehena iriko. Ndizvo zvakamufundiswa. Ende muri kuratidza kuti mapoka evanhu vachaita mugumo wavo vari kuGehena ndo vanogumbusa vamwe, vane manyawi, vasingadi kuyanana nevamwe, vanotendera miiri yavo kuti ivatadzise. Saka pazobuda kuburikidza nebhaibheri chiti panonzi moto usingaperi kana usingagume. Hanzi example kuti tinzwise kuti moto uyu wakaita sei, tocherechedza Sodom neGomora ndizvo hanzi dzakarohwa neeternal fire. Asi zvino tikaenda kwaende maguta hakuna moto uchiri kubvira. Mutauro webhaibheri wekureva moto unoparadza zvakadaro zvekuti hapasari paine chinotoratidza kuti pambobvira, kuratidza kupedzeredza zvachose. Ndizvo zvakabvira. Regai timbonzwa mumhanzi vateereri, timboita break. Rindanyi mwiwano yera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya onanyi chitsidzo chake chekuti musunungurwe nguoche nanezviremba kasika nyikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzwa onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya vanyanga dziuyai zvino Kristu anotinunura kasika nichiponguwa Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Gehena ririko here? Kana ririko, riri kupi? Ndo hurukuro yatiinayo nhasi kune vachangotijoina muchirongwa. Tanzwa isusu kuti kuGehena kune moto unopisa zvekuti hausiye chinhu.
chinorangaridza zvaimbovepo. Tinzwe kuti moto uyu wakagadzirirwa ani moto uyu. Kuna Matthew chapter 25 tinoda kuverenga vhesi ya 41. Matthew 25 verse 41. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi, wakagadzirwa dhiabhorosi nevatumwa vake. Right. Moto uyu uri kunzi wakagadzirirwa Satani nengerozi dzake. Saka wanga usina kumbogara wakagadzirirwa vanhu Betera nemi vateereri. Moto wakatogadzirirwa dhiabhorosi mushure mekunge apadukira hurumende yedenga, ndiye akagadzirirwa moto iwoyo kuti azoparadzwa nawo. Saka hausi waSatani wacho iye. Aiwa, handi anokuita. Handi foromana. Iye moto uyu wakatogadzirirwa iye kuzomupisa iye. Saka zvichaitika manje ndezvekuti kune vanhu vanga vasina kugadzirirwa moto uyu vachamanikidzira kunotsvawo pamwe chete naye nemararamiro manje. Ndozviboka zviya zvevanhu zvatambotaura muchikamu chekutanga chedu. Asi hakusi kuti Satani ndiye ari kugadzira moto uyu kuti chiuya ndikupisei, aiwa. Iye ndiye akatogadzirirwa moto uyu, iye achatotsvawo nemoto iwoyo. Saka muri kuti here mupfungwa dzaMwari murudo rwake achiona nyaya iyi anga asinei nenyaya inenge yekupfidzisa vanhu, kugocha vanhu akavasika nekuvada achida kuti munhu agare nekusingaperi. Asi vanhu manje nekuda kwehondo iripo iye takakurukura muzvikamu zvakapfuura iri pakati paMwari naSatani. Satani anenge achirwirawo kutora vamwe kuti voikusaidi kwake senzira yekusvotesa Mwari. Asi Mwari anenge ayambira kuti mukadai maenda kusaidi kwaSatani, mukadai mararama zvinorumbidza Satani, mukadai mabva kunoku makutera, iye ane kwaari kuenda. Saka mukadaiwo muri kumutera kwaari kuenda. Saka munhu akaramba kushanduka maitiro manje anoramba ari mugwara rine mugumo unomusvitsa pari kugumira Satani. Saka pfungwa ine vanhu yekutomboti kana Mwari wacho ari rudo anozopisirei vanhu, pfungwa iyi haina kunyatsoti kuzongowanikwa wapo bati muzano raMwari nyaya yekupisa iyi hainei nevanhu. Unoziva kana munhu ari pamba chikafu chaicho chinotanga chiri chikafu chiri kuprepare kuti vanhu vadye, but pane chimwe chinodonha patebho. Kana chadonha pasika hachisiri chikafu chaakupinda muchikwata chemarara, hatinozvona. But zvachachaunzirwa mumba ndechekuti chiinjoiwe nevaenzi vauya, but kudonha kwachaita manje amarara ndochinozotsvairwa. Ndochinozotsvairwa manje chaakuenda kunoenda guruva matsanangura. Kana ndakunzwa murikuedza kureva kuti muzano raMwari achisika vanhu vanga vari zvinhu chaizvo vakasina arikufanira kuva ari marara. Saka tinogona kufamba. Saka regai tinzwe kuti ivo hama dzedu dzakafa vachitadza pane vakatoenda here kuGehena kunotsvawo ipfungwa dzatinombosangana nadzo. Vakatoenda here kuGehena. Regai tinzwe kuna Mabasa 24 pavhesi ya 15. Acts 24 verse 15. Ndine tariro kuna Mwari iyo yavanotendawo vamene kuti kuchavapo kumuka kwevakafa, kwevakarurama navasakarurama. Anzi tariro yevanonamata ndeyeromuko. Kuchamuka vanhu muzviboka zviviri, vanhu vese vachamuka, vakarurama nevasina kururama. Saka ipapo mufundisi mirai musati maenda kure, vasina kururama vanomuka sei ivo vanenge vatotsva kuGehena? Kwanzi Gehena racho rinopedza zvese. Saka pfungwa iri kubuda pandima ika ndeyekuti havasati vatsva zvekuparadzwa zvavo chose, because vachamutswa. Sekumutswa kuchangoitawo vatsvene. Saka mukuru wati hakuna vati vatotsva izvi. Ngatirambe tichienda mberi unzwe tiverenge futi next verse. Kunofunga vateereri muri kufambawo nesu panyaya iyi. Chidzidzo ichi chinobatsira kuti tijekerwe. Kuna vamwe kuti tivana tuchitambonzwa uchanotsva kudenga, vamwe vaita kuti haina handidi kufira muGehena vachiimba vachidaro. Maybe mufundisi pavacharamba vachienderana nechidzidzo zvichanyatsojeka kuti Gehena riripi, moto wacho uri kubvira uriko here, wakatotungidzwa here. Ndofunga ndokwakuchasvika zvichabuda izvo. John 5 verse ya 28 na 29.
musashamiswa naizvozvo nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Saka vari kunzi vakaita zvakaipa vachamuka kuti vatongwe. Zvokuti dai vakatsva kudhara pane pasina nidhi yekutonga, hamungachatonge munhu asisipo akapara. Hakuna kana darire pana parinotonga munhu akafa. Saka havasati vaparadzwa vakafa, vakangorara chete. Saka ndozvinoita vamwe vanoti kana aita mhosva dzake so akatiza akamhanya akazoona kuti vemutemo vaswedera parumwe anokomita suicide kuti zvipere. Dhoketi vanovhara pano pasi asi kudenga havavhare dhoketi. Nekuti nyaya yako inenge isati yapera, munhu achamutswa uchiratidzwa zvaakaita otongwa. Ndozvekutaurwa panapa. Inotsigirwa futi kuna Daniel chapter 12 verse ya 2. That's right. Zvino vazhinji vevavete muguruva pasi vachamuka, vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Saka nyaya iri kuramba ichongodzokoroka nendima dzese idzi ndeyekuti vakafa vachamutswa. Vakafa vari vatsvene vanomukawo kuti vapinde muupenyu husingaperi, sezvatakadzidza muzvidzidzo zvakapfuura. Vakafa vachitadzira Mwari vanomuka kuti vasvike pakutongwa. Panobva pava next question manje inotiyo, saka maboka mairi evanhu aya anoti vakarurama nevasina kururama vanomuka musi mumwe chete here pari kuuya Jesu? Takanzwa kuti vatsvene vari kumuka pari kuuya Jesu. Vanomuka pamwe chete. Chiverenga tinzwe manje kuna vaTesalonika vekutanga chapter 4 verse ya 16 na 17 tinzwe kuti vanomuka pamwe chete here maboka mairi aya. Nokuti shameni achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga, naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Panapa pari kubuda pfungwa inodai, panouya Jesu vakafa muna Kristu vachatanga kumuka, vobva vabatana nevapenyu vanenge vachirarama muna Kristu, votorwa vanomusangana naJesu mudenga mumakore, vobva vaenda kudenga. Right? Saka pane vanga vakafa handitika Jesu asati auya. Ndipo pane mubvunzo uri kuti vari kubva vamuka here pari kumuka vatsvena? Because kune vese vakafa. Bhaibheri rati vakafa muna Kristu vachatanga kumuka pari kuuya Jesu. Rega itsivirwe nazvakazarurwa 20. Usati wataura zvakazarurwa 20 verse ya 4 na 5. Ipapo ndakaona zvigaro zvoushe vakagara pamusoro pazvo, vakapiwa simba rokutonga. Ndikaona mweya yavakanga vagurwa misoro nokuda kwokupupura kwaJesu nekweshoko raMwari, novose vasina kunamata chikara kana mufananidzo wacho, vasina kupiwa chiratidzo pahuma dzavo naparuoko rwavo, vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore ane 10,000. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10,000 apera, ndiko kumuka kwekutanga. Saka unoona kuti Bhaibheri rinobudisa pachena kuti kune kunonzi kumuka kwekutanga. Kumuka kwekutanga kuri kunzi ndo panomuka vatsvene, panouya Jesu. Otora vatsvene vamuka nevatsvene vanga vari vapenyu oenda navo kudenga. Asi hanzi vamwe vanga vakafa Jesu asati auya, kwakurova kuti vasiri vatsvene manje. Hanzi havamuke pari kuuya Jesu. Hanzi vakaramba vakafa kusvikira 1000 years dzapera. Kurava kuti panopera 1000 years ndo pavanozoita sei? Ndo pavanozomuka. Saka first resurrection ndo yevatsvene vakafa. That's right. Vari kusangana nevapenyu vatsvene. That's right. Voenda kudenga 1000 years. Voenda kudenga 1000. Vakaipa vakafa. Vari kuramba vakafa. Pane rimwe boka ko vakaipa vapenyu musi unouya Jesu. Alright, regera tiinde pamberi tinzwe kuti chii chinoitika kuvakaipa vanenge vari vapenyu musi unouya Jesu, because vatsvene vatorwa vaenda pana zvakazarurwa 19 verse 21. Vakasara vakaurawa nomunondo waiye akanga akatasva bhiza, wakabuda muromo wake, shiri dzose dzikaguta nyama yavo.
vakasara panotorwa vatsvene vamuka nevaya vanga vari vapenyu vachiendwa navo. Ava vamwe vachiramba vakafa, vakasara vanga vari vapenyu hanzi vanourayiwa nemunondo unobuda mumuromo mani majesu. Rega tiverenge kuna vaTesalonika unzwe 2 vaTesalonika 2 vhesi ya 8. 2 Thessalonians 2 verse 8. Ipapo iye usakarurama uchaonekwa, iye uchaurawa naShe Jesu nemweya womuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Saka kubwinya kunenge kuna Jesu pakuoneka kwaanoita ndo kuchauraya vasina kururama. Pane glory yaanenge akapfeka. Patiri kutaura zvese izvi Gehena richigerera. Aiwa, Gehena tiri kuinda vanhu zvavanoita even panoateerereni munhu anenge aida kumaka ekupe moto apa ndopaada kunzwa bezimozi munhu vanhu vakawanda vane kakutya maresults makwenzi kwenzi saka vanenge vaida kunyatsonzwa nyaya yemoto vakainzwa kuti pamwe haityise anogona kuti hasaka ndinoda kunyatsonzwa kuti kana muri kuya ndoba tiri kuita ndoba yakatona. Rega tibvunzwa Jeremiah 25 pavhesi ya 33 kuti pari kuparadzwa vanhu ava nekuuya kwaJesu neglori inenge yaanenge akafuka. Pane vanopunyuka here papa? Jeremiah 25 verse 33. Nezuva iro vakaurayiwa naJehovha vachavapo kubva kuno mumwe mugumo wenyika kusvikira kune mumwe mugumo wenyika. Havangachemwe kana kuunganidzwa kana kuvigwa, vachava mufudze pasi pose. Panapa pari kubuda nyaya yakadai so kuti pasi rese munhu wese asina ukama naJesu achafa achiurawa neglori yakafukwa naJesu. Hanzi kubva kune mumwe mugumo wenyika kuenda kune mumwe mugumo. Hanzi vachaita unge kutamurakatira kunge ndove. Vachaita ndove padhibhi zviya. Hanzi hapana anovaunganidza, hapana anoenda kumariro. Ziwe because vanofanira kuenda kumariro vacho vanenge vafa. Munhu wese akafa. Munhu wese afa. Vapenyu vatsvene ndo vaenda kudenga. Saka vamwe vese vanga vasara vanofa. Zvekuti vanenge vakamboisa mari dzavo dziya dzemafuneral policy anenge angodyiwawo zvavo pasina haachashanda musonouya Jesu. Kufa kwevanhu harisi Gehena. Aiwa, hatisati tasvika paGehena Betera. Toda kuti unzwisise kuti kufa kwavo kurangwa here chiya harisi Gehena. Chiri kuvauraya iglori yakafukidza Jesu. Kwanzinoatisonoka kupenya kwekuuya kwake. Iyoyo inonyatsokunoti budiswe pana Luka 9 pavhesi ya 26. Verenga iyo. Luke 9 verse 26. Nokuti ani nani unonyara pamusoro pangu nemashoko angu, mwanakomana womunhu uchanyarawo pamusoro pake musi waanoya nekubwinya kwake nekwababa nekwavatumwa vatsvene. Saka uri kuona Jesu anenge akavirikidza glory, akavirikidza kubwinya. Anenge akapfeka kubwinya kwake. Sekuti amwe apfeka vhesi, opfeka sheti, ozopfeka jaketi. Saka yariko kubwinya kwake, oisa kubwinya kwababa, koita kubwinya kwevatumwa, kune kwakavirikidzwa kwese. Paari kuya. Rega unzwe kubwinya kwababa kuti kwakaita sei. Rega unzwe inda kuna Exodus 24 vhesi ya 17. Kubwinya kwaJehovha kukaonekwa nevana vaIsraeri kwakaita semoto unopisa kwazvo uri pamusoro wegomo. Saka glori yaMwari hanzi yakaita semoto unopisa kwazvo, zvekuti kuuya kwainenge ichiita inopisa glori iyoyo. Ndo glori yaMwari. Inzwa glori yengirozi kuna Mateo 28 vhesi ya 2 kuenda pa 3. Matthew 28 verse 2 to 3. Zvino kukavapo kudengeneka kukuru kwenyika, nekuti mutumwa washe akaburuka kudenga akauya akakungurusa ibwe, ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvekufuka zvake zvaive zvichena sechando. Saka ngirozi 1 payakauya yakapfeka uniform yayo yebasa. Musi wayakauya kuzomudza Jesu. Saka zviri kunzi kapfekero nekaonekero kaaiita paaifa vandiona vachifamba Betera utonzwa mutsindo kuti kwa. Saka mutsindo wengirozi manje hanzi imheni nemabhanan'ana nekutinhira.
ichingofamba hayo ichiuya iri pabasa yakapfeka uniform yekubasa. Ndo glory yengirozi 1. Saka pari kuuya Jesu manje kuna Mateo 25 kunonzi anouya nengirozi dzese dzemudenga in their millions, each one paine mupande uripo, paine mheni nekudengenyeka. Kuswedera paari kuita kuri kuswedera kwekupisa kukuru kweglory yaBaba. Anzwanopisa sechoto. Andozvona glory yaJesu inobuda pana Mateo 17 pavhesi ya 2. Matthew 17 verse 2. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Saka Jesu wakamboona zvinoita zuva kana mudenga musina makore. Unoritarire. Kureva kuti Jesu paari kuuya glory yake iye haatarisiki. Ukamufuratira kudaiwo nekuti watosvorwa neglory yake, hiti yekuswedera kwaBaba iri kupisa, inenge ichiwedzera nekuswedera kwake. Saka matauriro anoita vanhu vachiti paanouya Jesu ndoda kuona ipapo hazvioneke zvinetera kumbotaura aifungwa chete zuva raidza ngozi vanhu vaisi zuva iri parinosvika iri haritarisike. Ndinoona munhu akangototwa nemira akadzi unonzwa achitasatseni kuti tocha. Saka kana muri kuti paine mbiri yakadai hapana kuita zvakanaka, ndo ichauraya vasina kururama. Vaya vatsvene vaya vachichaita kuti vasafe unoziva kuti chii. Ukaverenga vaFilipi 3 Philippians 3 vhesi ya 20 na 21 iri kutiwo, nekuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakatarira kuuya kwamuponesi Ishe Jesu Kristu, uyo uchavandudza mwiri wekuninipiswa kwedu kuti ufanane nemwiri wokubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisira zvose pasi pake. Saka pari kuuya Jesu paanomutsa vakafa ndoiya inoparidzwa naPauro kuna vaKorinde. Takamboidzidza muchikamu chakapfuura kuna vaKorinde wekutanga 15 pa51 kunzi hwamanda inorira but nenguva diki diki inenge kubwaira kweziso hanzi vakafa vanomuka vapfeka muviri munyowani usingafi. Unonzi naVafilipi waakutodza vanenge vafanana naJesu manje, hanzi muviri iwoyo haufe hauore. Saka tinenge tapfekedzwa glory yakafanana neyaJesu. Ndo zvinozi wakambona kuti shumba ikaomba musango chinotiza inhuro netwiza nemhembo, but vana veshumba vavhunduke because vakafanana neiri kudzora. Saka pari kuuya Kristu, kana ndakubatai zvakanaka, vatsvene vachashandurwa miviri yavo sekubwaira kweziso, vofanana nemiviri waKristu wekubwinya kwake. Saka glory yedu haichavaparadzi, but vakaipa vapenyu vachaurayiwa nekubwinya glory. Iye haasi kuuya kuzoparadza vakaipa, ari kungoinga mudiwa wake ndiye waari kuuya kuzotora chete. Unoziva kuti iwe ukamhanya kuairport kunotambira mudzimai wako uri mumotikari, chawabvira kumba kuenda kunotambira mudzimai wako. Saka masvosva ari mutara, madzvinyi ari mutara, anenge achiko ainwa patara ipapo, but wabvira kumba kunotsika madzvinyi aiwa ukuenda kutora mudzimai wako. Saka Jesu ari kuuya kuzotora mudzimai wake riri sangano, ndo zvaari kuvinga. Ava vari kufa ava vari kurewa neglory yake iri kumuita akambani. Aiwa, toda kutenda. Ngatimbonzwa kamwe tienderere mberi nechidzidzo chedu. Apo Jesu anouya kugashira wake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga vese vachapenya, vachagara naJesu wake kumusha. Vacha
tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi murukuro yedu. Gehena ririko here? Kana ririko, riri kupi? Ndo fungo yatiri kufamba nayo. Tanzwa isusu muchikamu chichangopfuura kune vatijoina kuti pari kuuya Jesu, glory yaanenge akafuka ichauraya vasingadi Mwari. Vatsvene vakafa vanenge vamutswa woenda navo pamwe chete nevatsvene vanga vari vapenyu. Vapenyu vanga vasingadi Mwari vofa, voramba vakafa kusvikira 1000 years dzapera. Vajoina rimwe boka riya ranga rakafa riya ranzi rinozomuka after 1000 years. Regai tinzwe kuna Jeremiah kuti Jesu paari kuuya ipapapa nyika iri kubva yaparadzwa here zvachese. Jeremiah chapter 4 verse 23 tinde pa27. Jeremiah chapter 4 kubva verse ya 23. Right. Ndakatarira nyika ndikaiona yaparadzwa isine chinhu. Ndakatarira denga rose asi rakanga risina chiedza. Ndakatarira makomo ndikaona achidedera nezvikomo zvose zvichizungunuka. Ndakatarira ndikasaona munhu neshiri dzose dzokudenga dzakanga dzatiza. Ndakatarira ndikaona nyika yakanga ichibereka zvakanaka yashanduka renje, namaguta ayo ose akanga akoromoka pamberi paJehovha napamberi pokutsamwa kwake kukuru. Nokuti zvanzi naJehovha, nyika yose ichasiyiwa yaparadzwa, asi handingaipedzi chose. Saka pane nguva yekutaurwa mundima iyi iri kunzi naMwari nyika ichaparadzwa kuita matongo, asi handiparadze zvamuchose. Wapanzwa kaipa. Right. Saka kuparadzwa kuri kutaurwa panapa ndekuparadzwa kukoromoka kuchaita zvinhu pari kuuya Jesu. Because panenge pachifamba ngirozi dzese dziya iwe Betera nekubwinya panenge pachinzi pachaita mighty earthquake. Earthquake izvo ndo dzichakoromora zvakavakwa nevanhu zvichiwondomoka, vanhu vachiparadzwa, asi Mwari ari kuti handiparadze zvachose ipapo. Because chinangwa chake hatisi chekusvikoparadza ipapo, ndichongosvikotora vatsvene vake. But hapasina nidhi kamufundisi. Vanhu vese vafa kazvochinzi hani nokuti vatsvene vaenda kudenga, vakaipa vakafa kare vari mumakuva, ava hanzi vafa havana anovika. Saka hanzi vakarara ndo magumo ka. But magumo evanhu handitozvo. Rega tinzwe kuti pa 1000 years dzinenge dzichiti vamwe vakafa pano pasika, vamwe vari kudenga naJesu, Satani anenge ari kupinda ngirozi dzake. Saka kanika kuti muti wegehena wakagadzirirwa Satani. Alright. Wasaka pasatani apa anogera kasina utaura. Chinda pana zvakasarurwa 20 manje pavhesi ya 1 to 3. Zvino ndakaona mutumwa achiburuka kudenga aine kiye gomba rakadzika-dzika nengetani huru muruoko rwake. Akabata shato nyoka yekare, ndiye dhiabhurosi naSatani, akamusunga makore ane 10,000, akamukandira mugomba rakadzika-dzika, akamupfigiramo, akaisa chisimbiso pamusoro pake kuti arege kuzonyengera marudzi kusvikira makore ane 10,000 apera. Shure kwaizvozvo unofanira kusunungurwa chinguva chiduku. Mirai apa, mirai mufundisi musati mataura. Pari kunzi hameno zvataurwa zvekusungwa kwake, hanzi asanyengere vanhu. Ari kuda kunyengera vapi manje? Because vakaipa vafa ka, ndizvozvo ka, vatsvene aenda kudenga. Saka ari kusungwa kuti asanyengera anani. Mubvunzo wakanaka Castro, ndo patataura kutoenda ipapo. Ukuthi ari kunzi anoiswa mujeri. Saka kunzi asanyengere kubudisa pachena necha yejeri racho. Jeri riri kuiswa Satani rikaita kusungwa kwaari kuitwa hakusi kuti pane imwe nzvimbo yaachanokandwa ovharirwa imomo. Satani anenge ari pano pasi, but chimiro chiripo ndechekuti achararama for 1000 years asina munhu waanogona kunyengera. Vakaipa vakafa, vatsvene vari kudenga. Saka it's a kind of a jail kwaari. Saka pari kunzi gomba rakadzika-dzika matauriro eBhaibheri. Matauriro hakuna kumwe kwekuti aiwa kwachanonzi pozomowiswa aiwa anenge ari pano pasi. But macircumstances aripo ndeyekuti hapana munhu wekunyengera. Saka ari kunzi achaiswa mujere
kuti asanyengere vanhu kuna kuti achaiswa muchimiro chekusagona kunyengera vanhu. So these are just circumstances. Very good. Dzekuti haana chikupa angaoparate. Alright. Saka kureva kuti for 1000 years ka Satani anenge aine ngirosi dzake pano pasi. Akabva Cape Town, akaenda kuJapan, akabva akaenda kuNew York, akapfuura nekurussia. Musaziva kuti kubondo. Ade kubondo kwese kubane. Asi hakuna wekunyengera. Vanhu vese vakafa vakaita musakatira. Vatsvene vaigara munzvimbo dzese vakatorwa vakaenda kudenga. Hatitopaona. Saka asi zvanzi manje pavhesi 3 anofanira kuzombosunungurwa kwechinguva chidiki. Anosunungurwa kana zvaita sei. Saka kana kwakusunungurwa kusungwa kuri kwekuti macircumstances ari kumutadzisa ndizvozvo kureva kuti kusunungurwa macircumstances arivheswa manje. Kuti anorivheswa sei manje nekunge vanhu vacho vapo vanogona kunyengera. Hatitozvona. Saka kana kuti patatangira nyaya yedu kwanzi vasakarurama vanoramba vakafa vozomuka after 1000 years. Saka kumuka kwavo kunobva kwapa mukana futi kuna Satani kuti avanyengere. Rega tinde pana zvakazarurwa 20 ipapo tiinde pavhesi ya5 toverenga vhesi ya7 na8. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 remazana apera. Kureva kuti ndo pavanomuka after 1000 years. Saka kureva kuti jeri raSatani rinenge riri paperiod yese1000 achizungaira nengirozi. Then vakaipa vakumutswa after 1000 years. Rimwe vhesi mematani vhesi 7 na8 zvakazarurwa 20 vhesi 7 na8. Zvino kana makore ane 10 remazana apera Satani achasunungurwa mutorongo yake. Achabuda kunonyengera marudzi ose ari kumativi mane enyika. Iyo Gogi naMagogi avaunganidzire kundorwa kuwanda kwavo kwakaita sejecha regungwa. Saka 1000 years dzapera vasakarurama vamutswa. Satani ane mukana futi wekuvanyengera. Pavakafa vaive kudei kwake. Pavanomuka pfungwa dzavo dzine dzakangorerekera kuna Satani hadzishandurwe nekumuka. Kungokondinya ikondinywe pavakasira ndo pavanosumudzira. Wakagona kuti ukakotsira uri mubhazi ukapepuka uchingosungusira uchienda mberi nebredu. Saka maybe hazvisi kuti dzidzo matauro amunoita anoita ndirame nchiita tubvunzo twakawanda. Ko isusu patinoti kana munhu akafa tinogona kungomunyengeterera kuti mumutongo netsitsi agosvika kuparadhaisi. Muri kuti anongomuka achikondina. Saka masevhisi akadaro atinoita aya haana zvaanobatsira. Nyengetererai vapenyu ndozvinotaura shoko. Unozi kana afa mutsa wabvigwa kwakare. Saka vari kungosvikosungudzira paakasiyira oenda mberi nechapita chake. Handitozvona. Saka kuri kunzi Satani achava nyengera ovakurudzira kuti handei kunorwa. Vari kunorwa nani? Vatsvene vanga vari kudenga. Inzwa unzwe zvichaitika mushure me1000 years pana zvakazarurwa 21 pavhesi ya2. Zvakazarurwa 21 vhesi 2. Ndikaona guta dzvene Jerusarema itsva richiburuka kudenga richibva kuna Mwari. Rakagadzirwa semwenga wakashongerwa muromo wake. Saka 1000 years dzapera vatsvene vari muJerusarema kudenga. Saka mushure me1000 years unonzi guta riya rinodzika. Ezvinezvi kana uine pamutaundika ndio unotokwira bhazi kuenda kumba kwako. Vanhu vanenge vaine pamuJerusarema rokudenga guta racho rinofamba. Roburuka kubva kudenga rouya. Kana ukaenda kuna Zakaria 14 pavhesi ya4. Zakaria 14 vhesi ya4. Parinodzika kubva kudenga guta riya. Jesu anobuda muguta. Kana abuda muguta unonzi anotsika chikomo chemuorivhi netsoka yake. Imwe hafu yacho yowira zasi, imwe hafu yowira kumusoro. Porevhurika poita bani. Guta riya rouya rogara pamusoro pebani ragregwa netsoka yaJesu riya. Saka ndo panosvogara guta Jerusarema rokudenga. Mamati Zakaria 14 vhesi ya4. Nezuva iro tsoka dzake dzichamira pagomo remuorivhi riri pamberi peJerusarema kurutivi rwemabvazuva. Gomo remuorivhi richapamuka nepakati zvichibva kumabvazuva zvichienda kumavirazuva. Kukavapo mupata mukuru kwazvo. Imwe hafu yegomo ichitsemukira kurutivi rwekumusoro, imwe hafu yaro kurutivi rwezasi. Saka guta Jerusarema rouya manje rosvogara paya. Kana ragara paya vaya vakaipa vamutswa vaya Satani uchiti
Whatever, mhando dzedu dziri muguta umu idzi tofanira kunodziparadza nekangova kadiki diki tinonodzira navo vakapera vese. Okay, hatiti vazviona. Saka vochienda manje kunokomba guta riyai, but ivo vambomutsirwei vasakarurama. Vhesi ya13 pana zvakazarwa 20, zvakazarwa 20 verse 18. Vamutsirwei. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri, nerufu nehadhesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri, mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Chavamutsirwa ngavamutsirwa kuti vatongwe. Alright. Ndo zvavamutsirwa. Okay. Anditokaoneka. Saka ivo mupfungwa dzavari kufunga kuti vamutswa naSatani. Saka pari kuti handi tinokomba guta iri soka vari kutofamba vaine excitement yekuenda kunoparadza guta riya. Okay. But ivo vamutsirwa kutongwa. Okay. Saka pavari kufamba manje towards guta. Ndipo pataverenga verse 3 ya zvakazarwa 20 yati vanomuka vongorarama kwechinguva chidiki. Ndizvozvo. Andivazva. Saka chinguva chidiki chachoka ndo chavanzi handi tinoparadza guta, ndo chavari kufamba vachienda towards New Jerusalem yamhara pano pasi iyo. Vari mukufamba towards guta. Chii chinoitika pavhesi ya 9 yazvakazarwa 20 verse 9. Vakakwira pakufara kwenyika vakakomba misasa yevatsvene neguta rinodikana. Ipapo moto wakaburuka uchibva kudenga ukavaparadza. Saka vakomba guta riya, moto ndo pauchanaya uchibva kudenga wochaya vari kunza, hanzi wakavaparadza. Inotsindirwa pana 2 Peter chapter 3 pavhesi ya 7 inotsindirwa nyaya iyoyo. Asi denga riripo zvino nenyika zvakavigirwa moto neshoko ireri, zvinochengeterwa zuva rokutongwa norokuparadzwa kwavanhu vasingadi Mwari. Saka hanzi nyika iyo ine yatakagara iyoyi neko kuno kustudio kwatiri kuno kubetera, hanzi kwakachengeterwa moto. Ndiwo uchazopisa nyika yese inoyi. Saka nyika inoika ichapiswa zvokunyungudika. Kana uchiverenga kuna Peter kuyauka kuno ichanyungudika zvekuti hapana chinosara chiripo. Mandiwo moto uyu wakagadzirwa kupisa Satani. Saka paunopisa mweya zvoreva kuti simbi nevhu nemiti hazvimire pakadaro. Hatiti wazviona. Saka nyika inoyi ichapiswa nevanhu vanenge vari kunze kweguta vaya vari kuda kuenda kunorwisa guta iro, vobva vapiswa voparadzwa nemoto. Saka ndo moto uya weGehena ndo Gehena manje rikutoya after 1000 years. Saka vanhu vobva and harisi gomba. Aiwa, gomba kana richitochereka ringatochereka nehasha dzawo paunoburuka, because unenge uchinaya kapa unoto wabvura panonaya mvura kadongo chaya kanotorwa pachiboka. Saka uyu moto unouya nehasha, worova pawarova pobva paboka wopisa, ende hanzi kana wapisa unopisa nedota racho. But kubvunzwa manje mufundisi ndokuti maybe zviri kuvateereri ini ndinotoita kunge chidzidzo ichi pachiri kutaurwa papublic zvakanyanya ndakambozviverenga zvinezvi zviri kuita kunge kane kekutotanga kuvazhinji ndofunga vateereri munobvumirana. Imi vafundisi sei musingadzidzise nyaya idzi mumakereka? Hamuna nyaya dzakadai idzi because ezvinezvi tiri pamberi pavateereri tinotoita kunge tiri kutaura fiction, dai pasina kuti tiri kuverenga mavhesi. Uchiudza vanhu zvekuti 1000 years moto unaya kudenga, kune vamwe vateereri kutoita kunge nyaya yefiction, kungoti vanozotenda nekuti zviri kubva mushoko raMwari. Ipapo vakataurira kwako uri kuti pamhosva tongoti Mwari ngaatiregerere, asika mukana watatowana wekuti zvabuda Mwari. Kana Bhaibheri rakakura kudai ini mitongo kuzai muchingoti Castle be healed, Mwari akomborera, God bless you, ndo zvatangojaira zvamuri kutiita mumachechi. Sorry chokwadi. Saka mati ndo Gehena manje. Kana nyika yese yapiswa kuseru zvogara zvakadaro here? Ndo pandaida handi pana 2 Peter 3:13. 2 Peter 3 vhesi ya 13 unzo. Vhesi ya 13 ndakapabata iri kutiyo. Asi sezvaakapikira tinotarira denga idzva nenyika itsva munogara kururama mazviri. Pakutaurwa nedenga itsva nenyika itsva inotsimirwa kuna zvakazarwa 21 pavhesi ya 1 yenyika itsva iyoye zvakazarwa 21 pavhesi ya 1. Zvino ndakaona denga idzva nenyika itsva nekuti denga rokutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura negungwa rakanga risisipo. Saka kana Mwari arova manje kwesoko vasakarurama vaparadzwa, zvese zvinorangaridza pakambopfuura nechitema, mahotera, zvimakombe, mese pamaitirwa chakashata, zvese zvabviswa pasisina. Mwari anosika nyika panyowani.
ane isikiri chibva wapedzisa nekuerenga mapisari ma37 vhesi ya 9 kuenda pa11. Psalms 37 verse 9 to 11. Nekuti vanoita zvakaipa vachagurwa, asi vanorindira Jehovha vachagara nhaka yenyika. Kwasara chinguva chiduku, wakaipa hachazovepo. Zvirokwazvo iwe uchacherekedza zvakanaka paaigara, asi hachazovepo. Asi vanyoro ndo vachagara nhaka yenyika, ndivo vachafarikanya kwazvo nerugare rukuru. Andiri kunzwa anzi wakaipa hachazovipo, zvoitira ukananga nekuhukumisha kwenyu kuwedza pane pasipo hapasina wedza ipapo. Hapasisina ipapo kana chinorangaridza kuti paibone tara kana kuti paine shop hapasisina, asi pane pasikwa panyowani manje. Vanyoro manje vakazvininipisa pamberi paMwari vakateerera mashoko eBhaibheri ndo vachapuwa nhaka poitwa resettlement. Saka eternity yevatsvene ichapedzisa on new earth. New earth haisi nyaya yekudenga, kudenga i 1000 years. So pachauya Kristu muchidimbu ndoda kuti muzopa vateereri nhamba dzedu. Mufundisi vati Gehena inzvimbo chinhu chiri real chichaitika, kwete kuti inzvimbo. Vati hakuna moto uri kubvira iko zvino. Vakafa vese hapana aenda kuGehena, kunyange akaipa kana vakarurama. Panouya Kristu, vatsvene vakafa nevanenge vari vapenyu vachaendeswa kudenga, vonogara 1000 years. Vakaipa vakafa nevanourayiwa nekubwinya kwaMwari paanouya vacharamba vakafa for 1000 years. Rinenge riri jeri chairo kuna Satani nekuti haana wekunyengera. 1000 years dzapera, Jesu nevatsvene vachadzika vari muguta dzvene Jerusarema. Satani panomutswa wakaipa ovanyengera kuti ngatirwisei vanhu. Hanzi ipapo moto ndopauchanaya woparadza nyika zvese naSatani nengirozi nevanhu vakaipa. Mwari osika nyika nedenga itsva. Toda kutenda kufundisi pai vateereri vedu nhare kuti vagone kuisa mubvunzo kana kubatsirika. Tinotenda vateereri kana mungaita mubvunzo pahurukuro idzi kana pamunoda kubatsirwa kwamugere ikoko, tsvakai hama kana shamwari vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, indani mibvunzo yenyu ikoko, kana nepamunoda kubatsirwa vanoziva kwekuenda nemi. Kana kuti munogona kungofona direct kucall center yedu panhamba dzinoteera 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Mwari ave nemi akuchengetei tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino rombo ndiwigete ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti